Saka ini zvandakazoita ndiri mumba imomoka. Ndakazoti ah pane mamwe wangu akutondidawo. Saka kundida kwakandita ndakanda ngoti rega ndimbova testisa ndimbonzwa kuti zviri sei. Saka munhu andaka testisa iye akati aiwa mai muri kumberi. Tadzoka zvakare ku airport kunonzi kudombora mari. Tiri mushow yedu yamazo ese inodaizwa kunzi Bishu reality show anditika. So kana pane vana vadiki vari under 18 vachine mukaka pamuno. Aiwa garai maruva pasi vanyarikani. Wona hii video ine muri kunzvimbo dzakawanda dzakasiyana. Tine mwenzi wedu panapa mwenzi wedu muri sei hanzvadzi. Tinofara makadiwa. Aiwa tiri nani zvedu. Kutaura kuno kunyika yese iri kukuonai. Vaudzei kuti munonzani munoita nezvechi. Munonzi privilege banda. Banda. Ndinoita basa rangu ndere kupinda pinda. Pinda pinda kuita sei tinotaura kupinda pinda kwawanda ka rekuhura kuhura all right. Makazvitanga rini izvi? Izvi ndakazvitanga 2009 9 manja saka privilege ndikudzo kuti chakange chaitika murume wangu ameno zvaingoita ita angasikanele zvangu achingoti pano atora pano atora aonekwa nemusikana azoonekwa nechivakadzi vacho vachingotizira ndakazongozvonondega kuti ah ndofunga murume uyu handisi kumuitira rega ndichitongosiyana naye imbo mainatsomupa bonde zveshuwa shuwa rini zvekunyatsomupa chaizvo chaizvo kana masikati pese padira mainipa angodira saka chii chaiitika kuti azonazo atadzi kugutsikana nemi ndopandansinganyatsoziva kuti sei asiri kugutsikana nemi. Saka ini zvandakazoita ndiri mumba imomoka. Ndakazoti ah pane mamwe wangu akutondidawo. Saka kundida kwakandita ndakanda ngoti rega ndimbova testisa ndimbonzwa kuti zviri sei. Saka munhu andaka testisa iye akati aiwa mai muri kumberi. All right, Andy. Akati muri kumberi. Saka ini zvaindinesa kuti ko andiri kutizirwei. Ndikati ah saka rega ndichitongosiyana naye murume wacho. Saka ndimi makamuramba murume. Haa ndakamuramba. Right. Munhu makatestisa uyu akabva azokuroora here zvakafamba sei. Aiwa hana undiroora. Ndakabva ndatongobuda mumba ndikati ah ndichingona zvaingoitawo vamwe vamwe ndakangonzwawo nevamwe kuti asi mukadai mukafamba famba mukapinda mumabhawa zvinoita. Aiwa munhu handiti akatamai muri kumberi akanakirwa nemi. Kose asina kubva azokutora iyi kana hainakirwa nemi. Aiwa ndai kungoda zvengotestisa munhu chete. Ndingonzwa mari dzau dzanobva kwaari. All right. Umungonzwa sezvo murume aibuda buda. All right. Saka masiyana nemurume makabva matanga kungopinda pinda sekutaura kwamaita. Ndikati regei zvangu ndingopinda pinda. Pamwe ndo zvingangoita nekuti zvemusha zvaita sei? Zvaramba. Saka muri kupinda pinda imomomo first day renyu rekutanga kuenda pa touchline makakechwa nevanhu vangani? Vanhu vakandikecha pa touchline first day rangu ka vanga vari 3. Ndo vanhu vandakatanga navo ivavo semunhu ndandichiri kutya. Muri makore mangani bamakatanganidza pa touchline? Pandakaenda pa touchline ndandine 23 years. Right. Saka munomboita mari mazuva ano kana inga short time kana kuti sleepover? Pa sleepover pa ndino charge 20. Kana iri touch line woma 10. Ndikaona kuti imene ndoti 15. Kuepoeti kunoku ndikunzwa mwangu achema chema kakuti ari kurarirwa madhora $2 imimi 10 shuwa shuwa iri kubuda here kuepoeti kuno kana mune mumwe kwamuri kuendera? Semunhu akangwara ngwara ndizozviitire muno muepoeti ndoitira kuout. Ndoitira kupiko? Kunana Glenview uko ndokwandinomboenda ikoko iyoko. Alright. Machallenges amunosangana nawo ndeapi muri pakutengesa bonda? Ndinongosangana nezvakangosiyana siyana kana tingodawo zvishoma kurwiswa.
unogona kusangana nevamwe vanhu ukasvika panzvimbo yausingazikani unosangana nevanhu vanenge vachida kukurwisa nekuti vanenge vangoroneka heartbreak yavo inenge yati rovei nekuti vanenge vaona kuti yapindira iyi inenge huru yadzo. All right. Yeah. Ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane mazuva 7 aya yakanasikakanisa zvangu vamwanita 7 vamwe 6 vamwe 8 epamwedzi aya yasvika nguva iyoyeyo ndeapi matanha amunotora imi mupangwa muna marumbani zvakapurisa. Inini hangu handizoiti 7 kana 6 angu ini anogumira pa3. Saka pa3 days idzo ndine ndakambozororawo ndakarelax. Alright. Yeah. Move a mazu to mita Keruan. Pandenda furir wapai ayuak. No pandenda unyatso tanga sagasim. Okay. Then you are no rumevani wagasiko sagasian. I wagas. When a man is tete, drefu, the poopy, the cobu. Eh, size you not so good trendy. I ndino dangu iri pakati nepakati. Vanhu vese iri pakati nepakati. Vanhu vese vanongoita iri pakati nepakati. Pakati nepakati unonyatsonzwa kuti aiwa zviri kuenderana. Une uchinzwawo kunakirwa. Ikazoita hombe zvine zvakurwadza. Ikaita diki hauna zvaune uchinzwa. Alright. Saka iri pakati nepakati inosvika kupi chaiko kana muri mukati ngatichimbondudza. Inorova makona ese. Inonyatso pushidzira uchinyatsonzwa kuti aiwa zvinhu zviri kuendeka. All right. Ko irefu manje inoita sema. Refu inoita seusharudza. Refu unotomita akamupushira mudenga kudai. Uri kunyanya. Haizonakidzi. Hazvinakidzi. Saka baba wemwana kana kuti baba wevana vari kuziva zvangu. Kana vakazviziva vachaitei. Hati ndovakati handiiti. Saka ndakangoona kuti sezvo ndisiri kuvaitira zvirinanditsvage zvinoita. Ko makasangana navo patouchline ndio vakakubvisa kumhandara here? Ndovakandibvisa. Chimwana zondidzanyira kumhandara. Kumhandara unoita sei? Zvinorwadza zvinoita sei? Kumhandara unorwadza kuubvisa. Saka inini kupisa pandandakazvichengetedzawo ndichitiwo semusikana rege ndizvichengete kuitira kuti murume wangu achandiroorawo andiono ndiri chii ndiri musikana. Wakabviswa kumhandara mune makore mangana? Ndakabviswa kumhandara ndine 16 years. 16? Chitori chibharo kai chakakubata izvo? Igore ripi iroro? 2005. Nekubva mangobata nhumbu here pawana kuti zvakafamba? Aiwa ndakabvanda pakandibata chibharo ipapo ndopandakabvanda kuita nhumbiyo ndandatongotizira kwaari. Akati chitori chibharo inonzi stage ndikakura nemwana ari pasi pemakore anoita kutenderwa nehurumende. Vana venyu imimi vanoziva here basa renyu ramunoita? Handidi kuti vana vangu varizive nekuti vana vangu vanozopanduka. Kana ndichitobuda ndodzo ndiri kuenda kubasa vana vangu. Ndosaka vakuru vakati muchikamupfenyu kufananyi. Saka imimi hamuna kuti vazopanduka. Aiwa anozopandukawo kana aona kuti imba yamuremera semaitira ndakaitawo iyayo. Orit mune vana vasikana vangani? Ndine vasikana 3. Vekutanga akura zvakare basi? Kutanga ndiwa 2000 ani iko? 2000 chiura chingotaura igoro. 2006. 2006. Alright. Ari kuita foma? Akatopedza akamira nekuti mari yekuti aende kuchikoro. Akasvika here ipapa ordinary level? Aya form 4 chete. Saka asati akuitawo zvetouch line here manje? Aiwa haaiti. Munoona kuti aite zvetouch line ngai muchibuda enda kutouch line ipapa mamunyepera kuti ndambonoona mai guru kana kuti ndambonoona nhengi kwakati yobuda uendawo patouch line. Kana achindibiridzira zvake asi maonero angu ini nayo asati ari kukafa. Ndamusiya ari kokumba. Alright. Ko vamwe wacho vanotera wacho wakura sei? Mumwe wacho 2010. Alright. Basa iri kai hatingoriite chii.
unototsvaga kuti unogona kugadzirwa mwiri wako. Kugadzirwa mwiri wako hana dzevarume handimunozwa kuti dzinongorova here ngonziwo pane murume. Inobva yarova. Saka mundiri nenyora dzamunotemerwa. Nyora tinototemerwa. Munotemerwa nyora pai manje. Dziri pasaspegufapa nepamusana. Sezvo nanzwa zvisene minye kuti bhanda bhanda makatemerwa nowo kumalawi here bhozi vanhu vana bhanda vachinga chindiwo kumalawi kai muri kumalawi here ndiudzewo ndokwako ikoko kumalawi chaiko saka zvese izvi ndakatopedza nazvo kudhara imimi makazozvarwa munomi here kana kuti makazvarwa kumalawi kana kuti zvakafamba sevabereki ndokabereka kuchi vabereki vangu vakaberekerwa ikoko ewo asi ini ndakazozvarwa munomi right ndazvarwa munomi asi unopota uchidzokera kaa kumusha. Alright. Okay. Saka munototaura chimalawi here? Semunhu akakurira muno muchimalawi chinenge chakuzondinetsa manje. Alright. Alright, muri bwanji. Tiri bwino. Ari bwanji. Kumuzi kuri bwanji. Kuri bwanji, kuri bwino. Alright. Aba malawi ndopazonga, pana kamuzi bhanda kava ndombotumira nyuchi. Okunza anzi azoisa bachi, azohinga bachi mumhepo. Dai kamuzi bhanda. Aiwa nokumalawi munotyisa kai. Aiwa hamusatitye zvenyu tingoriwo vanhu vakafanana nevamwe vanhu. Pozi nazida kunye pangu tichikura isusu ka. Ndichiri mudi kudai sonzonza. Chemberi papo iyi ndiyokumalawi. Munhu anenge aitotyisa kutotyiwa raini rese kana komboni yese kana munharaunda yese amuri. Munhu ndiwo munhu wekumalawi chete. Aiwa kumalawi edu mushonga vamwe vanoziva asi vamwe havauzivi. But imi munoziva rei? Ina ndikuzivei. Ndaita handichiriwo mwana pamwe ndichazoziva zvangu asi nekuti ikoko ndokwatakazodzidzisirwawo zvana kunana Chinamwari kuita sei. Raidhuzenyaya yeChinamwari makaenda kuChinamwari remu. Chinamwari chinomboitwa zvekuita sei naso ndidzidzise chii chinonzi Chinamwari. Udzai vateereri vanoda kuziva ndokunzi Chinamwari hanzi unozoisirwa tsono ubva wazonzi dai titsanangurirei naso torai nguva iyi. Chinamwari inzvimbo yekuti unosangana nevanhu vakuru chembere vana tete vokudzidzisa kuti zvinonzwai uchiteedzera. Bonde ehe wokuisira tsono pasi uchisimudzira chiuno chako ichimudenga kuti uchinyatsopepeta mushemushi. Vanokutora kuendesa kuChinamwari vaane makore akawanda sei? KuChinamwari vanogona kutanga uine kuma 10 years ikoko. 10 years vanokudzisira vari paina hamusinatsotsanangura. Aiwa irumu inenge iripo inotoishanda izvozvo kuti iyi imba yeChinamwari ndopatinodzidziswa zvese zvekudhonza nzeve kuita sei imomo. Nzeve? Dzevanhu vechikadzi. Nzeve dzevanhu vechikadzi. Alright. Saka haukamuti unotanga kudzidziswa zvebonde une 10 years usati wakuita bonde. Kuitira kuti ukure wakachangamuka. Alright. Saka tsono inoiswa papi nazotsanangura. Inei unoisirwa tsono pamusana apa. Pasi apa. Pasi. Yakadai ukada kudzikira kudai sounobva wabayiwa netsono. Saka unobva wanzi chitambisa chiuno. Wotanga kutambisa chiuno uri pamusoro petsono pai pai. Usina kuigona. Uchitya kuzwa ngozi baba kwakaneta. Haufani wekuti. Wakaita mistake wakaneta. Ukaita mistake unobayiwa nayo. Saka imi uChinamwari imi makachi tena nguva yakareba sei? Ndakangochiita hangu zve 3 years. 3 years Chinamwari. Alright. Saka chakakubatsirei Chinamwari? Chakandibatsira kuti angouya murume wangu chaiye chaiye ndaitomuitira zvese zvasi anga asingazvione ndikangoti rege ndingonosheya hangu vamwe varume vazvono ndinogona sei. Alright. Saka kuna vanhu vanonga kukecha yawa right. Kana hapana here vanhu vanozosvikawo panguva yekuti vanotora kana mafone number enyu vakada kuita mapermanent boyfriend kana kuti macomments avanokupa imimi ndi api? Ini macomments avanondipa vanongoti aiwa mai muri kumberi. Muri kumberi unogona kungotopiwa hako for free dzimwe nguva kana $100 oi munobatsirikana kumba.
Omboda usama kuda kuti ha ndoda kukurora ndokutengera stand here ndodiko. Une uchingotsika tsika zvako semunhu unenge wangojaya basa iro rekuti unongowana wakawanda wanda. Mhm. All right. Ko iripo imwe yavari kuti hanzi iyo sim 2. Munoita sim 2 here? Zviana sim 2 izvo zvakutoda vechidiki. Right. Ko imwe ari kuti hanzi amene hanzi 3 sam here 4 sam 2 sam. Ikunzi hanzi munotorwa mhere muri 2 3 vakadzi. Muitanga kurarwa nemimba nguva imwe chete murume wani munoita here? Kana iniyo inenge handifarire ndoda wangu handendi naye panguva idzodzo. Asina mumwe munhu wekuti akabva pandiri ozodai ozodai. Ndoda wangu chete. Alright. Ko nengo mukanwa. Vanhu rume vanofarira kuiswa nengo dzo mukanwa ka? Imi munoita sei? Tinoisa. Tinoisa zvese. Inenge yamakanisa nengo mukanwa. Mukanwa. Anowedzera kamari. Inenge yamari niyo. Panengo ipisa wo nengo mukanwa unomudza kuti ndoda $5. Alright. Ukanada kuririsa ndoririsa mukanwa aenda sei manje. Aiwa tinozopedzisira kwa side kwacho chaiko. Side chaiko chaiko. Mazwa sei. Ndinozobvisika here. Imidore chokwadimi. Sure. Alright, aiwa. Ndofunga tiri kunatso zvinzwisisa zvese zvamukutaura njira. Handizvozvo. Hamene mune zvimwe zvamungade kutaura futi here zvakare. Chekutaura zvangu ndechengoti haini ne age yangu iyi kuti ndichiti ndichapinda mumbaka ndichakwanisa ndakungotongogumawo nebasa rangu ripi kufira muchiure story nani muri Zimbabwe ndonhau yenge tinai pana pamuzvara nhasi sinungai kutiudza zvamunofunga mu comment section is lockdown.